takazomangarira Abel zvinowanda nenyaya yake kunetsana amba medu yekuti iye ari kutengesa amba yaimba yandogara nevanhu achinditi iye hachandiri iye hachagari pamba toine 2 months asingagari pamba akatoita zvinhu zvake zvese pamba saka handizivi kuti anogarako Zvakaitika ndezvekuti pane nyaya yakatokura panyaya yakaitika zvakaita kuti ndizosvika pakutora matanho iwayo. Nyaya idzi dzakaitika kubva kumashure. Mai vane mufambiro wangu achiita usina kuita zvakanaka. Vane zvikomba zvavo mai zvavanga vainazvo zvavaita pano. Imba yandonzi ndiri kutengesa handisi kutengesa imba isati yakutengeseka isati yayedu iri mumaoko eCraft. Ndiri munhu amira kubhadhara kuCraft kuti handichakwanisi kuramba nchienderera mberi kuti ndibhadhare mushauri noda kwekuti ndine ndo zvandasangana nazvo. Nyaya idzi dzakatotongwa nevabereki vake ndikatoripisiwa. Mupurisa wamamba akatosvika ndichitoripisiwa ndikatoripisiwa mombe 3 vachitotaura kuti tiripe utipe mari titore mwana wedu. Ndikati baba ina handina kwandokwanisa kuwana mari asi zvandiri kuita ndine stendi yandiri kubhadhara ndinogona kuenda kunokumbira kuCraft kuti vandipe mari pamari imwe yandakabvisa kana vachitsvaga mumwe munhu wopinza ipapo indopiwa mari. Ndakabuda 1210 yandakapa baba vake kuti vatore mwana wavo vaende naye. Tapedza izvozvo pakabva paita nharo dzakatanga kutika pakati pedu kusvikira vatora futi mwana vamuti ngaadzokera anogara ipapo pamba ipapo. Ini ndobva ndasuduruka pazvino. VeCraft ndo vanoona zvekuita nemusha iwoyo nekuti ini ndasarira. Une vana vangani nemukadzi? Ndine 3. Vakamira sei? Pane vakomana vaviri nesikana mutete. Vakomana vangani? Vaviri. Saka uri kuti iwewe vakapedzerana nevabereki vemukadzi Ndizvozvo. ukavapa mari Ndizvozvo. vachaja mombe 3 Ndizvozvo. vachiti ndokuti titore mwana wedu Ndizvozvo. ndobva wavapa paina ani wako vose vandauya navo vose vangu vari veukama hwako. mai avo ndo mai vake ava ndo baba vakamira sababa vake ava ndo baba vangu. Baba ndo vaitobudisa mari vachitosvitsa. Ndo zvakaitika here baba? Yaiti mubvunzo. Amai, ndo zvakaitika here? Makapuwa here 1200 iri kutaurwa? Pakauya 1200 inini handina kuziva vakaita communication navatezvara anoti vatezvara vake kwete inzwa mukati taurira madiscord mudarika hadzisi nyaya dzatingataura musati vanoti vatezvara vake imi muri chii mukati medare rake? So muri ambuya saka mutitaurire nyaya yekuti vanoti handina kuzoti kuripisana because imi anokuripisa mufasha asina kuisa kutsvagira mwana wepekugara because uyu anofanira ane vana vatatu. Ibasa rake here rekutsvagira munhu pekugara warambana naye? Inini handina kuzoti kubhadhara kwekuti anoda kuti anogara kupinda vake vachona vabudisa. So baba wakapa mari ndevapi? Vasitoda kutouya pano vari kutotiza nyaya iyo. Tone maaudio avo mufoni vatotora ndatobuda nyaya inondisungira kwamama. Naye Blessing mama anoratidza kuti ava ndimama handiti but nyaya dzenyu dzamuri kuita hadzina kujeka kwavari. Pakabviswa here mari inoita $1210 mumaziso mako.
asingazikana wakabvisa ndisipa mukhozi ndana ewa. Akanga ari kupi? Anga arimo akatogara. Ava vakapinda vari tichitoita dare. Ivavo. Chinyarara. Mama taurai. Inini mabvisirwe mwana uyu achigara 9 years. Mari yakabviswa eze pati yekuroora. Mwana uyu anga asina kubvisirwa kana senti. Inzwai amai. Kana mauya kudare rangu musandi judge nekava sebhuku. The same person more blessing uyarapo. Mari yaibhadharwa akatarisa but ari kutaurira inini kuti kana yakabviswa nakuiona. Imimi muri kupupura kuti mari yacho yakabviswa. Asi yaibviswa part of kuroora kana kudini dini hameno kuti yaibvisirwei. Iye aripo. Handiti? Akanga aripo kwa. Ngabhadhare wayo. Wamurangano. Pejuru. Rotamba nesu. Ndokudzinga pamberi pangu. You can go out now. Kuno kwakusiko kuitirana zvamune muchiitirana kumba kwenyuko. Andokwana. Kuno kunoya nechokwadi ndio chinoita kuti ubatsirike kuno. Saka kana uchitaura kuti munhu arabvisa mari yakawanda kudai so, iyo yakabviswa wakatarisa. Ungada uchitaura kuti mari yakabviswa yakanga ichibvisirwa zvakati. Kwete kuti unotaura kuti mari hapana mari yakabviswa. Kunesu manje. Wakuda kutaura kuti chi? Mari yakabviswa kana wakabviswa asingandiri panze. Out wamurangano. Ngari bude dare. Muno mukoti. Ngari bude dare. Kana vachino vanouya kudare vari vabereki vako ndovouya usogara papenda. Vachititaurira dare. Taura yamai. Isusu paakatanga kunetsa. Ishu yacho yakatanga kunetsa umba mai. Mawe imomo zvazosvika pakuita zvese. Hatina kunyatsoiona kuti yakajekeswa zvakanaka. Ndoyakatikumbira kuti iye mukwashana chi mutibatsiro vatsaura nokusvika inzwai hatina time yakapusa kudaro amai. Iyo ndo time yatisine kuti ngatopa vanhu flow yekuti ngavauya vazotaurirana kunetsana kwavo kokumba kwavo. Munhu aitaura makuhwa pameso penyu. Ari kutaura makuhwa kawo. Mutsiurei semwana wenyu. Taurai baba. Muze iyi yakumbire kudare rogeresa. Kumbeoregero waresha. Kumuroregero ndaresha. Nditaura zvendichiti vanhu vakauya zvechokwadi. Vakapinda mumusha ndokuchibva vabvisa mari. Yes. Asi vabvisa mari iniwo uyu ndakamutarisa mukwasha wangu. Yes. Asi ari mukwasha wangu maziviro andakamuita kuti mukwasha wangu ndakamuziva musoro monge abvisa mari akachiti asi vasati vabvisa takavabvisisa vachitanga kusvika ivo ndakati ndinodawo mari yekupinda mumusha ndobva vabvisa tikati todawo mari yetsvakirai kuno ndokubva vachibvisa ine ndinoitwa Anderson ndokuchibva vabvisa musoro monge vabvisa mari iyoyo ndokubva tachivabvunza tikati zvamapedza kubvisa mari tazviona asi pane nyaya yakamboti taurikei yakamira sei. Vakwasha vedu ava ndokuchibva vati ivo tauya kuzodzosera mwana wenyu nekuti akahura. Ndikachibvunza ndikati zvakanaka asi ndichakumbira kubvunza iye mwana pamberi penyu mukwasha. Ndai mukwasha mune umbowo here ungatitaridza kuti zvamuri kutaura izvi musoro monge marora mwana wangu for 9 years musina chamakabvisa mukati havana 3 nditaura kuti pane parutaridza kuti akahura here ukanzi ndine proof ndikati zvakanaka chiripaiwo proof yacho yekuhura kwemwana ndobva vatadza kuiproof. Ndokuchibva ndabvunza mwana uyu ndikati iwewe zviri kutaurwa izvi ndizvo here zvawakaita. Uyu ndokuchibva ati kwete nyaya yekuitika ndeyekuti ndiri kunzi ndakadanana nemupurisa matauro acho zvine chekuita nekuudzana kunoshanda baba a. Ini ndikachiti mukwasha ini handigoni kuti nditi mwana wangu wagara naye 9 years aze pamba pamakatenga mesi uinaye nhasi uno ndokuziva iwe
uchiuya uchiti handichadi mwana wako, ndo maziro andiri kuita. Kuti wanga wakagara nemwana wangu hauna musi wawakauya. Hauna musi wawakauya kuzoti ndauya mwana wenyu zvakati. Wouya nhasi iwe uchiti ndauya kuzobvisa mari. So ndoda kukubatsirai. Kana muchiuya kudai, handiti imimi vabereki vemwana hamusiri imi mungauye kudare makatungamirirwa nemwana. Mwana ndiye usikogara pamasopa angu mudare. Imi vabereki vake muripo. Zvino so dai muri imi muri kutitaurira nyaya yakadai so inobatika. Handiti kwete izvo zvemahundwe ekumba kwawo zvekuda kuzoita zvisina basa pamasopa edu. Munhu ungati mari yakachibvisirwa iwewe mumusha menyu woti handanga ndisipo ndandiri panze. What do you mean kana kutaura zvakadaro kwatiri? Taurai mofu. Aso nyaya yemukomana kana mukadzi yakabata chikombo pane dare raakambotunga nedare ritenderwa munhu abata nemukadzi wake. Endi ndiani angati abata mukadzi wake nechikombo ongoti atakagara 9 years. Pamusoro mama. Nguva yose chakaitika ndichokudai. Baba vamai vamadhamu vangu zvavakaita mapostori kwamarangi ndokwatakakura. Saka tichikura tiri kuchipostori chokwamarangi, baba vake vanga vachiti mwana uyu ane murume wawaifanira kunge vakamupa muchechi. Saka pfuma yangu yanga isingakwanisi kutambirwa mumhuri mavo, vachiti pane nyaya dzotanga dzagadziswa muchechi dzitange dzapera kuti vazokwanisa kugamuchira pfuma yangu. Saka nguva yese ndanga ndiri munhu ndaitombomituma kwanembudziya kuti ndanosunungurwa namati. Baba vakati kwapinda muchechi unofanira kusunungurwa namati atikwanise kufambira mumusha. Atova nenguva achipota achienda achidzoka, asi nyaya yake yakaramba ichinetsa. Kusvikira izvezvi baba vake kumubereka izvezvi vanoti ivo dare iro ravatoriri vari kutotaura kuti mukurodza mwana wangu sei ndisingazvidi. Mwana wangu handimurodzi kaviri, ane murume wake kare wandakamupa kuchechi. Ndo zvinotaurwa nababa vake kuti isusu titambire pfuma. Ava nditsano mwana wemunin'ina wababa vake. So ndivatezvara zvitezvara. Saka baba munini ndo vaiuya kuno kubaba munini baba vavo ndo vaiuya vachimira ndifambire nyaya idzi ndikugadzirisa kuti tikwanise kuirana nababa. Nguva yose ndo baba vandinoziva, ndo baba vedu vataiziva, baba veava ndo vaiuya, tikatonetsana vaiuya. Pakuita futi zvese zvaitika zvese vanozviziva zvose kubva kwazvakatangira kusvika zvinoperera, ndo vataitomira navo ndo baba vedu. Nyaya yekuti wakawana umunzi wakauya kuzisa mwana unokuti awo nyaya yako wakamboifambisa sei chonde chemwana wako? Ahura mwana uyu. Baba ivavo vauri kutaura baba vevava tsano yakwavo yakasvika here? Vakauya ndikagara navo pasi namama vanga varipo, tikataura nyaya titori kumba kustendi kwangu, tikataura nyaya tese tikataurira ndichakwanisa kuti ndege tidzokere ndinoronga. Ichokwadi nyaya yakataurika vakauya kumba kwangu vauya kumba kwangu nemukwashanga madhays eChristmas. Ndobva taitawo danho rekuti uyu munhu ari kuti anga achinzi anyenga nditi anga ari mupurisa. Ndobva tati rega tidi tatora mwana wedu, ndobva tati chandei kupi nemukwasha, rega chandei kupi kubasa kwomupurisa tinogwisa tibate umbowo kuti zveshuwa mwana wedu akachereka. Ndobva taenda kumapurisa kuya, ndobva taendiswa kuvakuru vemapurisa. Tanosvika takuda kusvika kuti uya adaniwe tigariswe pasi. Mukwasha ndobva angoerekana auya kumba 1 AM usiku akati ndauya kotora mhuri yangu taregerera. Ndobva auya akatora mhuri yake, ndobva baba vepomubvunza kuti zvinoita here mukosha kuti munogara mosi, akati aiwa tapedza kumba kwedu tinonogara. Zvine makore mangani zvaita? Nezvepakrismas. Iyo yadarika? Iyo yapfuura. Ndobva vaenda kumba kwavo, ndobva vanogara havo zvakanaka. Pamusoro ndokumbira kutaura kuti mukwasha nyaya vari kutaura kuti baba vevava nevavava vanenge vasiri kuziva. Chiri kuitika ndechekuti uyu mwana wamai vangu ari mwana wamai vangu. Isusu takabuda muchechi yemadzibaba, ndobva taita sesitarasiwa zvikachinzi ava havanamati, saka hatisi kuzovanirira nyaya dzavo. Ndokusaka ini ndakauya ndikamira. Saka nyaya yekuti kapa ndeyekuti politics dzavapa ava baba vevava vanoenda kuchechi kunoendwa nanaba mukuru nabamimi vedu isusu. Vamuri kuti baba vangu voya havasi baba vangu, vangu vakashaya, asi ndo blood lineage. Asi zvairi blood lineage yakatramwa kanzi havachapindi chechi savavi kunyika, saka tigona kuvamirira nyaya dzavo.
ndokusaka ndiri pano ndakamirira mwana wamaiva. Satigone kukurambanisai kuti ukama hwenyu tiupinde tikudukirei, but chatakuda kuti tivake chinobatika. Baba mune mashoko, taurai. Inenge yatishangiri pakati vana ava vachigara uye havana kuzviraendisa mari kwati vakagara vakadaro nekuti baba vairamba mari. Vakagara vakadaro, muroora wangu akaita boyfriend yepaWhatsApp. Mai vake vakakuvara kumusha. Wangu mwana akapa mudzimai mari yekuti aende anoona amai kumusha. Ndobva aperekedza mudzimai kunomukwidza bhazi kuti aende kumusha. Uye achidzokera kubasa kuti mudzimai akwira bhazi, mudzimai ndokuburuka bhazi ndokuenda kwaari boyfriend. Uye ndokuchifona kuna ana amai kuti ana amai ndatumira mudzimai asvika here, zvikanzi asati asvika. Pakaita mazuva akati kuti pedzisira munhu akutsvaga achibatsirana naambuya vake vachitsvaga mudzimai kuti aripi. Ndokuzobuda ari kuHarare, akauya vakagara pasi vakatongana kusvika abvuma zveshuwa kuti ndo zvaanga aita. Ndopakafa trust mumba. Zveshuwa angaenda kuboyfriend akabvumira vanogana kuri kunyika mubvunzei. Saka zvadaro mumba makadzakwa trust zvekuti kutrustana hapasisina zvachose. Vadaro hanzi akazoita futi umwe boyfriend, vatofonerana paipa uye ndokuzozvibata, asi yanga yakasevwa ichinzi hama. Ndokuda kuti vachinotora hama iyai, vachida kunotora hama pamabhazi kuti uye kumba, hanzi boyfriend yakatumirwa nesekuru sasadai vafonera akuya nomurume wangu. Zveshuwa vakasvika paipa vakana kuona mwana ndokudzika. Isa hatinambobvira tazviziva. Ndokuzonetsana paita nyaya yemupurisa uyu. Vanetsana paiva kuti mukadzi anachata. Ndobva akazouya kwandiri achiti baba ndiyo nyaya yepo. Ndikati nguva yese iyi zvaifamba sei? Akati baba vaiuya tichigara pasi. Ndikati wanga uinani pamaigara pasi? Akati ndandiri ndega. Zvikanzi ndikamuti hauna dare raunogara wega nehama dzemukadzi, wakamira uri wega. Ndobva ndafonera, akandipa nhamba dzavatezvara. Ndikafonera 7. Kati 7. Pamaiuya vana vaita dambudziko. Maitadza kuti tsvaga were kuti vana vaita dambudziko muchitonga nyaya. Pane kuti imimi mega mouya mogara nevana motonga nyaya iri yenyu mega. Pane pamungarasa mwana wenyu here kana kuti kana nyaya munotongotonga kana muchisapota saidi renyu muchitsimbirira mukwasha. Wedha aida kuregera kana asingadi kuregera, asi nenyaya yekuti anenge atsimbirwa naanatezvara haachadhisaidi, ndimako mudhisaidi. Imba iyi yanga ichitongwa nemi vana baba, kunze kwokuti munhu azvimirire ega nehama dzake dzemoyo. Ndokupinda kwandakazoitawo munyaya. Saka zvakamira sei baba? Zvikanzi mukwasha akati mukadzi handichadi. Saka ino kuti nditore mukadzi mwana wangu, vana venyu handisi kutora. Nekuti mwana wangu akaitiswa vana 3. Pamwana mumwe wega wega ndikuda mombe iri worth $350. Saka mukana mari iyoyo maunganidza mari, baba mari iri kunetsa izvozvo. Tarisai vana vakanganisirana ava, kuti vana varamba vakatarisana vanozoramba vachinetsana. Imi tsvagai mari yangu. Kana matsvaga mari yangu, mondiudza mari yavepo ndoti ndouya. Ndopatakaofonera mari yakwana. Baba, mari yavepo. Toita sei? Vakandikuya kumangwana. Ndikati muri kuuya nani? Zvikazi ndikuya ndiri ndega. Ndikati hapanyatsi kujeka. Dai mauya nevamwe hapana kana tete here vanogona kuuya. Nekuti vana tete ndo vanorayira vana. Vaonewo pakaita dambudziko kuitira remangwana remwana. Zvikanzi tete vari kumhangura, vatumirei mari kana muchida kuti vauye. Ndokubva tavatumira mari. Tete ndokubva vauya. Baba ndokubva vauya. Ndokubva vatifonera kuma5% vakati ndasvika 7. Tonosangana kustendi kwemukasha togara pakuita nyaya iyi. Ndokubva tabuda mudzimba. Ndobva tafonera kuma 8 vakati tatokumirira hande itonosangana iko. Ndobva taenda kustendi.
ndokuti agara pa 2 hours vakati hazvichaiti kuti tiuye iko yatizosangana kumba kwemuningi navatsana ndovatabva ndokuenda kumashuma tasvika tagara kuyawo zvikanzi mutemo wedu motanga mabvisa tsvagirai kuno mazobvisa mari yekupinda mumusha tikati taakuroora here kana taakuita sei amai avaka ndiyo procedure yedu kuti tizoita zvese zvamuruda kuita izvi motanga madaro. So baba ndoda kuti imimi semunhu mukuru mupupure pamaso pangu kuti mari yamakabhadhara inouye ma350 pamombe iyoyo yainzi ndeyeyi? Mari yatakabhadhara ine umbo huri muaudio yefoni handitika takanzi ndeyekubhadhara kuti vatore mwana wavo mugore racho iroro nderini wazvaitika? last week Friday. Mari yacho nayo chiri kutoidya iri kutojiwa saka tabvisa mari takabvisa 170 yekupinda mumusha neitsvagirai kumbi zvikachibvisai mari yemombe dzatakati tiri kuda ndikati tozodii kana tabvisa mari iyi zvikanzi zvimwe zvese tozodii tozotaura zvikatabvisa mari yedu tichipedza kubvisa mari zvikanzi saka tochiita sei nevana ndeava akava kufunza ndikati azvakuda mukwasha handiti apinda mumusha ndobva apinda zveshota akutaura ava ndoko akapinda vachitaura nemupurisa wedare mupurisa wadare ndokubva atopinda zvikanzi ava vauya kuzoona vasunga handiti saka it was like a planned thing zvekuti vatange vatora mari kana tatora mari tobva tozosungisa futi and mupurisa kana anga akaripoterwa handiti anga ine adresi yekumba kunze kuti aina anosevha mapepers uko kwako akatevera kwaapine dare kwata iri dare venyu yakangochereka nayachinjwa handiti toti muno mundo munoitirwa dare rovhanzi dare rakuitirwa kuchegutu mupurisa mukucheka kadoma mupurisa ngori kana akukadoma zvinoita hazviiti anotouya panoshayiwa pano uzonzi aiwa vaenda kwakati but mupurisa akangoenda straight patati zvekuti igemu ranga richitotambwa. Mupurisa wedu ndiani akaenda vadhuwe vadedzei saka idhirama ranga richitotambwa ngatitange tatora mari kana tatora mari mupurisa wobva apinda tozoita zvatuda samaita iwe unogara kupiwe shamari kurimuka ndokune dzimba dzenyu nechichi zviri kutaurwa saka mupurisa wangu aifanira kuzokusungirai kupi kana kuti akauya kukadoma akakusunga aifanira kuzokusungirai kupi kuholyland kucraft ikoko asi akazotisungira kumashumaveri audzwa kaunzi munhu wamuroda kusunga uya ari kuno saka ndoda kudzokera apa ndisingatambise time dare ranondijekera mumasomo angu vamakapa mari ndevapi ava baba ndovainyora mari yaibhadharwa ndeyekuti iwe mukadzi aende kumba kwavo muchirambana gupuro rakabva here token of divorce saka iwe makazobva ipapo musina kuita zvakanga zvataurirana sei panga pasisatotauriki papatwa nenoise saka tikatosungana baba vanhu pachisatotauriki mari matorerwa ndizvera mai patorwa mari handiti takabva tatanga hondo yakanga yaye uyu akabva abvunza mukwasha kuti oraiti iwe kuti yadzosegoseva ko vana vanoita sei ezvinoona temu yari pakati vana havasikuenda kuchikoro imimi nyaya dzenyu uyu aizama kuvhunza because vaita nyaya dzese idzi uyu anga asipo baba vaingotaurirana nani naseveri vavo vari tu isusu tese tanga tisipo ndobva tatanga kuda kunzwisisa kuti imi muri kuti mari yamagamuchira ndeyekudzosera uyu anonodzosera raitwa nembudzi yakonzi ngaadzokere kumurume wake ko vana ava vachaita sei ndopakatanga noisi panyaya yevana inzwai amai
tiri kuti isusu uyo aitotaura nemunhu ane responsibility akanga achitoita izvozvo uri mutongo nokuti vange vari baba handiti ndo vaiudza mukuwasha zviga zvokuti ukaita ichi nechichi nechichi munyaya yako unenge wapedza zvokuti totora mwana wedu handiti mapawana ndobva pauya njere dzemuono wekuti iye zvino chikoro chiri kuendwa mwana kana mamutora mwanawo ko vana vechikoro voita sei baba pavakataura izvozvo vakataura kuti ukangonipa zvinhu zvangu ndinokupa vana vose vanoenda kuchikoro ndotora uyo anosara nemwana mudiki waanenge ainayo pamusoro yoda taurai uchokwadi sematava ndambozviitei kuti mari yakauya asi mukuuya kwemari izvi ndichiinda inini kunonyora list ndinasvika ndichinyora list yatakavapavo vakairamba mukuuya kwemari iyi musoro munge vabvisa mari vakange vakataurana nababa mumi zvavakanga vakataurirana but ndibaba ndibaba asi chiri kundinetsa ndechekuti iwo bamini wacho ndo vakazoya vakazororipota kuno nauyu saka ndiri kushaya kuti nyaya iyi yakufamba uyu paakauya akauya nemunhu kuzoripota ri pano akaripota ndiri panapo maizulu vaiva nana ungari voga ofisi inoyi baba vari kutozvirapa mufoni inzwaika imimi maimi nemukomana ndamheko ndichifungidzira kuti vanhu vanenge vari uku ndo vanobatsira dare redu kuti rijeke uyu musikana paako azomhangara nyaya yake ndai ndiri muno saka muri kunzwa itaura kuti akanga ari ega maizulu akanga ainani saka imi hamuchitaurire izvozvo ofisi yangu inoyi ndo munoitwa zvese sekitari wangu yarapo akanyora ndiava asi pandakazobhadhara ndakazobhadhara kunani baba vachidii vachiripota yavo kunani pamori inzwaika yemasikana vachimhangara nyaya yekuti chii vakataura vakati mukwasha vanga vakagara nemwana wangu kuti 9 years haana chaakadi chaakabvisa saka pakakungoti chii mukadzi handichadi ndobva zvanzi chiineni imimi mukabva mavapinda saka munguva yechi musi wefriday yana kudarirana vari kupi kana ndakavadaro havana kuuya nekuti vari kurwara amai imabhemi musikana uyu ndoda kukuudzai achibva pano semwana wenyu handiti mutsiurei handi manzwa amai mutsiurei upenyu hauri kurarama munhukadzi uchiita upenyu hwekungosvepuka kudai unokanganisa kana dignity remhuri yenyu handi mapawana rinoipiswa nevana kana munhu auya muno mudare ibasa rangu rekutarisa kuti nyaya iyi inokodzera kuti imhangarwe mudare handiti munhu kana anzi 9 years akagara nemwana wemunhu handiti mwana uyu asireva ndaizvoti inini ngaauya agare pamberi pedu mubereki ndiye anouya achireva pfuma yake kudaro zvekurambana kwavo vari 2 ndezvavo varipo 2 kana even baba vari pano chedu chatinenge tichitaura isu ndechekuti baba taurai pfuma yenyu kumukwasha handiti imi kana muchiita zvekurambana ndezvevaviri but baba taura ichi pfuma yenyu 9 years wakagara nemwana wemunhu wobereka vana pamunoona tichinyora kuti vana vakaberekwa nemunhu vangani ndozvatei tichibvunzira vasikana vangani vakomana vangani tichiitira kuti munhu apedzesere audzwa kuti pavana 3 vawakabereka nemwana wevanhu unofanira kubhadhara mombe dzakati iye mwana uyu kana wakamuwana asati ane mwana unobhadhara mari yemaputiro kana kuti damage mombe handiti mapawana kwete kuti ndinganzi munhu wauya muno wabhangara nyaya yako apo watonyoresa masamonzi
masamoni aenda wozouya woti pauri kubhadhara mari uri kubhadhara uri kumhan'ara here kana kuti uri kutaura. Uri kutaura zvinhu zviri mukati menyaya yani yako, because kana samoni ranyorwa rikaenda kunosevhwa kumunhu ndo pamhan'arwa nyaya yako. Handiti kana raenda samoni iwe wazosvika pano wakubhadhara payment, handiti uri kubhadhara payment yako. Handiti ka nyange ukazochitaura maeditions ekuti zvakazodai zvikazoita sei zvikadini zvikadii, uri kumhan'ara here kana kuti uri kutaura nyaya yako. And musi wacho wanyorerwa masamons I was here ndiri muno, masamons achinyorwa apo nasekretary wangu, but she ari kubehave like ndakanga ndisipo. Handiti ndikati inini kana murume ari kuti makatenga property dzenyu muri mese, mutemo wenyika, handiti nyange akasvepuka akaita zvipi kuno, isusu hatizotendera kuti munhu asina kutaurira dare zvakajeka kuti vana vanorarama vari pai, vana vachatorwa nani. But kana vana vari under 18 years vanochengetwa namai vavo. Handiti iwewe usafuririke kuti tinokupa vana, mopanana vana mustreet nemukadzi akachenjerawo mukadzi unosungwa. Handiwanzwa kana wakuita izvozvo unoapply custodianship kukoti. Handiti ndokwaunomudeedza mukadzi uyu, moenda kukoti wotaura zvokuti ndiri kuda kutora vana vangu nezvikonzero zvinoti. Handiti kwete kuti upuhwe vana mustreet oti ndapuhwa vana vangu. Hakuna zvinhu zvakadini zvakadaro. Saka muno umu nyaya yatiinayo ambuya zvino ndeye vanhu 2 ava validhe dare redu kuti imimi sevabereki mozoziva kuti muri kusara muri papi, iwe vari kusara vari papi. Handiti zvekunzi mukadzi arambwa pamusha, wonzi mukadzi anogara pamusha pemunhu amuramba, ndezvemuno mutauni pabanga redu. Dare rechivanhu harina mutemo wakapuswa wakadaro. But kana paine zvinhu manje maassets, zvinhu zvenyu zvamakatenga mese mukadini dini, mapedzerana marambana mudare ramambo, wane token of divorce kuti munhu andiramba, woenda kucivil court kunoclaima zvinhu zvako, ushandisa magweta. Murume uyu takagara 13 years kana kuti makore mangani, haana kunga akandiroora, but takazosvika mukurambana. Ndabereka vana vakati, patakarambana takanorambanirana kwamambo, token of divorce iri mutongo tinenge takupaya, right? Ini ndiri kuclaima zvinhu zvangu, woclaima zvinhu zvake zvaari kuti zvinhu zvake. Handiti mapona kana iri imba isatitaure zvemba dzevanhu muno, kana zviri zvehembe hatitaure zvehembe dzevanhu muno. Tinotaura zvauya komplaini nemunhu ichitaura, uya haana kutaurira dare kana even me kuti mambo zvatiri kutaura, murume uyu akatobhadhara mari, akatobhadhara mari 1000 something yemombe dzaakanga achajwa. Istotarisa kuti zvamakanga muchiitirana ndizvo here, noti mava kukotika, koti yakuvheneka kuti zvakaitwa ndizvo here. Handiti mapona nhasi tikada tiri kutarisa kuti zvakaitwa ndizvo here, totozoona kuti hazvisi. Handiti kana pakanzi tiri kuda mombe pamwana umwe neumwe, handiti 1 mombe pavakomana ndizvozvo, mukomana umwe mombe yake, uyo umwe mombe yake, musikana uyu 2 mombe. Handimanzo 2 mombe dzacho. Toenda pekuti iye paakatorwa neuyo akanga ane umwe mwana here, anga asina imombe futi yedamage. Ndo basa redare kuona kuti aiwa apa hapana kufambiswa zvakanaka, apa pakafambiswa zvakanaka, apa panofambiswa zvakanaka, right? Kana yadai yamira yakadai nyaya yacho.
right pane zvimwe here handiti mapona takufamba mberi nechi nematano pane claim ari kuclaim kuti vana vanogara vana vanochengeta aisi pano chino chivanogara chinochengeta baba wavo yes haisi responsibility kuti vati zvavangade kirigei vana azvibude basa remutemo nemuzi wevana vana vatogaika zvakanaka right zvawaramba vana vako mudzimai wako vana woita sei iwe wanga uchienda kuchikoro iye wotaura mitemo ichigaidha munhu kuti aiwa mutemo pari zvino hautenderi kuti iwe utore vana mai vavo vapenyu vana eji dzavo mwana anobva pana mai vake ne18 years vachichengetwa newe baba vavo vana vacho kuchikoro vachiendeswa newe baba vacho handiti mapona nyaya yenyu yakanga iri clear moenda manje pakuchinowirirana kuti tanga tichiti vana avo 2 vakuru avo vanoenda kuchikoro motora vopota vachiti paholiday vachienda kuna mai vavo kutaurirana kwevanhu vanenge vachitaurirana mudare vachiwirirana handiti but noti rino dare racho rino harisiro rinotaurirana nyaya idzodzo dzekuti saka vana takazodii hatitenderwi kuti tichironga zvecustodianship yevana muno mudare muno asi kuudza munhu kuti kurambana nemukadzi hazvirevi kuti hauchachengeta vana hauchaendesa vana kuchikoro handiti mapoa iye kana aona zvamunetsa anongonanga straight kumaintenance zvatopera hauchisina time yekuenda uchinopfugamira munhu uchimuuchira kuti dai mama zodai hapana ndochimiro chakaita nyaya yedu pana saka kana akachadzwa nababa vasipo nhasi vozoregedza kuuya kudare ivo vari ivo vakaita nyaya yatinotarisira kuti nhasi unotingada tichibatsirika kuti dai baba $1,210 yemunhu yakatorerwa kunzi chii ivo vopindura handiti taurai baba njani akaitaura nhasi vachifonera vachivadii vachitaura nezvenyaya iyoyo ndipei saka baba vavakazouya navo kuno kudare ndevapi nhaya mai vanopenga kufunga kwenyu kuna zvinhu zvakadaro ndiwo here voice rawa ndo zvatiri kuti vaiva vanga vasina kuuya kuzomhangara vaikuperekedza kuzobhadhara mari handingazoziva kuti ndevapi sekuuya kwaita uyu ndikazomona asvika panoto ndakamuona handiti mapoa vakanga vasingachauye kuzomhangara nyaya ndoda kuti mupatsanure zvinhu 2 izvi
handiti akauya akamhangara nyaya kuno ndeuyu handiti mapanzwa ozouya kuzobhadhara mari handiti akauya nemari kuzobhadhara mari kana akanga aina baba vake vavo maybe vaitevera kuti vaone kuti mari iri kuenda papi zvishuwa handiti vakaenda vabhadhara mari yavo zvizhinji hatitonge tisati tapinda mudare but munhu akataura nyaya yake tinomutaura kuti ano kana yakamira yakadaro nyaya yenyu haina chakaipa uyai nayo kupi kudare handiti mapawa saka baba ava mukangoita izvi oti yatina iri clear vane vavari kutoblema ndevapi vari kublema hatiri mapazo vari kutotaura imi neuyo kuti imi akafurirwa maybe akazoita sei handiti mapawa saka iri chandanga ndichifunga imimi mama natsano ava budai baba ava vauye pano idare rimwe chete renyuka but muri kutsikana tambo dzebhutsu handiti mapawa same person ndiye ati nhasi handisi kuenda kudare because aziva kuti imi muri chii muri kuno kudare handiti mapawa nyaya yekutaurwa neuyu ndo nyaya yavari kutaura pano baba ivavo ndo vakapiwa mari handiti saka kana vakapiwa mari maona zvavakapirwa mari ndo zvavari kuzadzisa paaudio apo kuti ndakati ini kana munhu abhadhara mari ndeye vana ini ndoda kutongowedzera kuti mari yakabhadharwa yacho ichibhadharirwa vana ivavo ishoma pane zvayaifanira kubhadharwa yakaita taurai inini chandanga ndakangopindira hangu pakuti vauye indei ndaona kuti vapiwa mari vanga vave nepfungwa dzekuti uyu asiye vana adzosegwe kumurume kwaakaosungunuka woenda kuchechi ndikati kuvana ava vadiki ava vanoenda kuchikoro vanosara vachengetwa nani kanzi vanopiwa baba vavo kwanzi vanosunungurwa ava amai ava voenda kumurume wokuchechi saka ndo zvandakaona kuti munoona kuti ava vana uyu mwana uyu konzi anosara achengetwa nababa vane vamwe tu mwana ane 9 years nane 6 years konzi vanosara nababa vachichengetwa unodzokera kumurume hazvibude ndo saka kandakati ya pakaoma mamuchiti chiitsana ndikati achidapikisiso zvavo vari baba vaimambotaura mukati hatienzanisi kuti ndibamuni ndibanguro baba ndibaba saka ndambotaura ini ndikati nenyaya yekuti isusu tiri kunyika hatisi kuchechi yavari zvinova izvo zviri kumira sechimisikidzo chokuti chinyike asi ndizvo here zvatingaite mukurarama pamutemo wamambo mudunhu kuti munhu angatonzi siya murume wako uende kune murume umwe ndo zvinotaridza kusava hazvisi musema saka dai tiri kutonga baba avakavo izvozvi vachitambira mitongo yavo handiti mudare mwana ane 3 vana muri kuperekedzera kuuraya imba yake kunze kwokuti mupindire muchivaka imba yachona iyo handiti muri kuona sei mo fana kujeka ngavauye ndazoribata yesu ndazopabata vana vaviri ava isu hatisi kuda kuvaputsa saka ini ndiri kuti ava vana ava ngavagadziriswe vadii saka ivo vari kuti uyu ngaadzokere anoenda kuchechi saka ini ndikati uyu nemukadzi wake nyaya dzavo dzavari kunetsana dzacho hatina umboona ngatitaurei nevana vadii tisaputse musha wevana ndopapanengeiri kufurira ndikuwanza kutaura paaudio yacho inzi ndiri kufurira asi uyu achiuya musi wekutanga chaiona 7 years kumasoro akauya uyu achindisira mukadzi wake dzese nyaya dzake ndaingouya ndichidii ipapa pazongotanga nyaya ndopavauya vachibudikira ende vauya vabudikira ini kumasoro kwose zvekuti mukosha wangu haana kurora haana kudii handinambofira ndanetsa nemukosha wangu nyaya dzakazotanga musuno wavauya ndovasvika vachitanga kutaura nyaya yemari pakutaura nyaya mari ndopavatanga kutaura nemukwasha nana baba ava ini nemukosha wangu taiwirirana zvakanaka tichiti akaita problem togadzirisana nemhuri yake
agere kumba. Saka ini ndakazonetsa naye uyu onzi anodzokerawo. Ndikati wazviti odzokera unosunungurwa oendeswa kumurume. Vana vanzi ndavadzosera baba. So no, chiregai tidai. Vanowanika kupi baba wako iwe? Vari kushurugu. Vanofanira kusungwa. Vanofanirwa kusungwa. Kuti kana vachizadzisa kurambana kwemukwasha wavo nemwana wavo, vari ivo vakaperekedzera mukuti ngaabhadhare ichi nechichi nechichi. Handitika vakatotora mari vakainda. Ravo basa vakatopedza. Saka kuvadzora kudaro. Handiti mapona. Vanofanirwa kudzoka kudaro. Abel, pfungwa yangu kuti nyaya yako ibude zvakanaka semabudiro ayaita. Dai baba varivo vari pano, tapedza nyaya ikare. Ndozvandaona. Handiti. Saka kuti nyaya yako ikubudire zvakanaka. Tinofanira kuita samoni raunofanda pano kuti mupurisa wedu anotora baba vauye pano padare. Then kana varamba kuuya, handitika, topa mutongo wako sekungotaurirana kwamakadii kwamakaita. Toda kuvaremekedza kuti vange vari pano sababa vemwana. Mangwana vakuzorarama pasazowana umwe anozochema neumwe. Uyo haangachinjwe kunge uniform yebhora kuti wanga uri magara makore mangani? 2018 kusvika nhasi. Handiti wonzi right 10 years dzakwana ngatichimuchinjai tonomupa umwe murume. Iwe uchibvuma zvinhu zvakadaro mukore uno, zvinhu zvakadaro hazvibvumiwe nemunhu. Hapana zvimwe here zvatingeti because izvozvi vanhu ava vari kunetsana kudai vana havasi kuenda kuchikoro. Vanofanira kusungwa. Vanofanira kuti vana vari kuchikoro. Inzwai kamai. Mati hapana zvimwe zvatofanira kuita here. Vanofanirwa kusungwa. Manzwa here mati panofanira kutsvagwa zvimwe zvatingaite. Baba naamai avo kana vana vasiri kuenda kuchikoro vasungwe. Kana vasiri kuenda kuchikoro izvozvi tivape masamoni yekuti vana havasi kuenda kuchikoro. Tikusungei. Chii chiri kuitika Bheo? Kutsamusana kwako iwe nemukadzi wako hakufaniri kuafekta vana kuti vaende kuchikoro. Yes. Chakaita kuti vana vasatoenda kuchikoro. Mwana musikana edzidza kuna mbuya vake kusanyati. Zuva randakanetsana namai vakanomutora nehembe dzake vakatogara nevana vangu pakare. Mwana kutodiwa kuchikoro kwake izvizvi. School fees ndakatobhadhara kusanyati. Na mbuya vake ndokanga achidzidza nguva yese. Mbuya ndevanu mai vako. Ndokwanga achigara mwana. Amai endesai vana kuchikoro. Akatonotorwa muklasi zvisati zvatovarwa zvikoro musikana izvezve angatori maextra lesson akatodzokera mumashure usingatoiti. Muri kunzwa mbuya kuti ini ndikwanise kuita simba achitaura kuti vana ndoda vana atovadzira anawo vese akavagireva ndikwanise kuti muri kuzviziva here ambuya izvozvo? Udzai mwana wenyu kuti apashande. Vana vangadai iye zvino muchimuudza kuti kunetsana munganetsane but wauri kuuraya keriya yemwana. Mwana akavhara patemu yechikoro akafunda here mwana? Iye akaenda here kuchikoro kwacho? Saka vhali yechikoro angaizive. Mubatsirei uyu mwana arapa uyu, mubatsirei. Ndosaka ivo baba vacho ivavo vari kuona kuti tinotamba naye. Mwana wamazuva ano makamunzwa kugokwe kwachona ikoko, kamwana kane makore mangani kakatosungisa munhu akaenda kujere izvozvo wokutorwa gazi uya kadiki-diki. Uyo hangaudzwe nziramba murume wako kana kuti ibva pamurume wako kana kuti usamuteerere. Uya iwewe usiye murume tikutore uende kuno umwe murume. Iwe wobvuma zvinhu zvakadaro. Handiti mapaona manje. Hakuna zvinhu zvakadaro. Hakuna zvinhu zvakadaro. Saka ndaikumbira vatete vana ngavaende kuchikoro. Handiti?
kuramba kuti uende kuchikoro anhambo zvakanaka kwazvo ndakatonga wafunda ndikati mukuronge nemwana wechikoro vakandipindura kuti kwanzi basi vana baba vachange vadi vatonga nyaya dzavadzapeka ndakatovabvunza zvikoro manyemwe muri 2 ada kukuudzai nhasi imi vanhu 2 Abel mwana ngaaende kuchikoro handitika oenda kuchikoro mai ava mutemo unotovatendera kuti pavari ndo pane vana vavo but kana vana vari kuchikoro ngavaende kuchikoro kana muchironga zvimwe zvinhu ndo pamunoendesana kumatare dzimhosva maybe muri kusora kuti dare rechivanhu kuno chinokusungai munosungwa nemhosva yekuti vana havasi kuenda kuchikoro. Amsore. Chandinoona pavana ava nemukwasha wangu ndechekuti uyu anoenda kumba kwakabva panova pamba pavo vakati at one point ndakamboreza point yekuti ndakatretena uyu kuti anditaurire mafambiro ake nomwe mupurisa saka inini pandakabva apamba kusvika iye abva pamba handina nechekuita nevana vake ndo zvatiri kuti mudare ava vakati uyu akaramba akagara apa pachaitikawo inzwai zvese izvo zvokutaurwa kwemuromo handiti tine mukomana wedu panapa ukanzwa sentensi yakapiwa nemhosva yaari kunzi akapara unorwadziwa zvisingaiti. Nyika yatiri ino iyi hairaramwe chiwild chimhuka so ukaona wakundikana neupenyu ukapara mhosva unosungwa kana wasungwa woenda kujere manyemhosva anopera handiti mapawana because hauna freedom yaunenge uchiita kuya unenge uri musungwa. Saka chikumbiro changu mhofu ndechekuti baba ava ngavaistirwe masummons vasungwe vauye mudare ndovouya vopedza nyaya iyi. Mhai yakadai hamuipedze imimi but uyu mubatsirei semwana wenyu. Baba avo vari kutaura zvakaipa pamusoro penyu ava havasi uyu handiti mapawana. Nzou padzinorwa chinoparara huswa nemiti ndo zvine zvichiparara idzo dzichirwa ndo zvakafanana nenyaya yababa ava handiti. Mari ukaida ukasaziva chauri kuidira handiti inokunetsa. Iye zvino ava baba vauya kutaura nyaya muri kuona kuti kutaura kwavo vataura chinhu chakangochena kudai handiti. But ngatichiendai pekuti kodzero dzevana ivo sasekuru vevana vadziisa kupi. Mwana anogara pamba achibhosta kuti nokuti ndatadzirana nemukadzi saka hapana chandinoita ipapo. Unosungwa nesu vana vacho ivavo vana vedu iwewe wacho uri wedu. Saka ukaona paita umwe ari kutyora kodzero dzeumwe munosungwa handiti mapanzo. Abel haubhoste kuti matadzirana neyoti saka kupanicha vana vako pamusaka pemukadzi uyu. No, ma-innocent souls ayo vasina kuaplya kuberekwa handiti wapawa. No any application. Yes. Vana vakauya kwandiri musikana mumba akauya kwandiri akati ndakabva kuna gogo vakanditi ukadzokera kumusha kwangodzidza ndiri kurova apa vakagara apa hanzi nokurova wakadzokera kumusha kwangodzidza. Manzwa here zvandiri kutaura pano apa. Saka ndoda kureva zvakaita kuti ndizokudzika manditadze kutotora vana vachienda nekuda kwokuti avanobva vataura kuti havakwanisi kubva vana havakwanisi kuti vabve pavari. Mwana ani kwanga achitodzidza. Mwana ngavaende kuchikoro ndatopedza nemi vasainisei museyama. Chero kubva izvozvo kuti imba yake iputsike mukwasha wangu anoda kuudzwa izvo tasiyana kusvika pakuudzwa nemwana mudiki akadai kuti gogo vakati ndandamutoende kuchikoro animurunzwa izvo zvinobata mba yake kuti ishike kudai haana kana chinhu chinobatsika chakadaika asi vanhu vanongouya vachidii
mangwana anosvika ka anditi upenyu unogona kunonoka kubata kana kuchikoro vamwe hakusi kuti vai vari madofo ekusaziva ai vari madofo ekuti anononoka kepu chachunu but achitochigona handiti anoti mubvunzo pawabvunzwa naticha anogona kuupindura wononoka kunoupindura kuti azononyora it will be too late handiti mapawana vamwe vanokatonyora 7-8 mibvunzo saka hauzopasa kuchikoro but pakaipa hauite pekuudzirwa unozongopasvika wopaona wega muupenyu kuti paipai ndakatambisa nguva handiti mapawana baba nyaya yevana hainei nekunetseka kwavabereki. Yes. Kana vana vaine pavanga vachidzidza kana zvazi finalizwa zvinofana kwanga achidzidza zvakufanira kuti mwana anga aripoti pari zvino kana nyaya ichiitwa mwana ngaadzokere kwaanga achidzidza kuna gugu vake ndizvozvo nokuti kana maimuendesa kuna gugu kwakuri kuwirirana ndizvozvo gugu avangazonzi vaipa nhasi nekuti maakuramba ndi mwana womwana wavo wavo vanongomutora vanongomubata sekumubata kwavanga vachiita zvizvo zvechikoro ngaamboenda ambonodzidza kana mazoti vanhu vafinaliza nyaya dzavo kana uchitora vana mukadzi wotora vana kana achiti mwana ogara ikoko achidzidza kana zvikoro zvavharwa wotora mwana achiona mwana ndo mutemo kana kukoti unotaura izvozvo kukoti uko unotaura izvozvo kana mutsikadzi vakuru vanoti mwana ibesi anofugwa narichi akatora kwambuya kugara kwasekuru kugara achidaro so achikupa vafana kupa mwana wenyu muderera mwana wenyu achinge mitsitsi amai vachipuresha baba vachipuresha so I think ndo patinoda kutiisire baba avo vabuda varatidza pachena kuti aiva vari opposite nepfungwa yamuinayo vari kure but mai muri padare 1 handizoti makabuda muchiparadzana sei padare iroro because dare rairi netopiki kai yekuti ragarirwe chii pasi handiti ngavasungwe tezvara vacho hada kutoita musungwa vana kudedzewa nai mai uyu blessing paakauya nababa vake munoramba here kuti vakanga vane rimwe chete vaitori nechi nerimwe chete vari kutouraya pataitoita nyaya idzi baba vanyina vaitotaura kuti iye ndakatomubvunza kuti baba vati zvipezvo zvangu vanga vakatowirana baba vake kudhara kuitataita uyu dai akataura nyaya yake kunoku mai tinototora munhu kumubata maoko kuti nyaya yako iyi yeproperty sharing enda nayo apa uchishandisa judgment yedu yemudare iyi woenda apa kana ari mafomu tinaro gweta